DJ. Hello people, hello guys. My name is DJ Sparks. Na ne album Rupisa na album Rukunaga. Na nganzi bendega album namukoma Tawuya. Koma Tawuya na album na vaina nzunguva yekuna mata. Sanjani tikufilisa songs awo album iline about 5 tracks. Ne 5 tracks but njabo kufilisa 2-3 so that we are so that is sure test album yakamira say. Wafa kuti song ya wakaigadzira nemoyo ende music
ndingekagadzirwa spiritually kuti unyatso-connecta newe, kuti unyatsoziva zvishoko, this is good music, this is good sound, yakaitwa zvakanaka, sound iri bo, quality and everything, ma-lyrics acho anomake sense. Saka kuplaya futi imwe song yavo. Yakwana nguwa ndiya dua na baba. Yakwana nguwa ndiya dua na baba. Nguwa ikuna mata, nguwa ikuna mata, nguwa ikuna mata, nguwa ikuna mata, nguwa ikuna mata. Yakwana nguwa ikuna mata, ndiyo nguwa ikuna mata. Yakwana nguwa ikuna mata, ndiyo nguwa ikuna mata. Nguwa ikuna mata, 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 nguwa ikuna mata. Simba mumweya, tiri mumweya, tiri mumweya, natona mata, tiri mumweya, tiri mumweya, tiri mumweya, tiri mumweya, tiri mumweya, natona mata, tiri mumweya.
right muri Zimbabwe nofamba muri kunzwa zvisho kuti pari kugadzirwa music. Saka namba dzavo unoda kuzovabata maybe for business, vada kucollaborata navo, vada kumboinvita mumastudios avo, namba dzavo ndichadzisiya panapa. Ndidzo namba dziri pascreen dzanga muchingoona pacover pandiri kuplay apa, ndidzo namba dzavanobatika dzamunobata. Ndaida kuplaya 2 masong but because of kunaka kwekuita scene iri, kunaka kwekuita album iri, ndikuplayere futi another one. Oyo. Wasika ndotora nenharo nechisimba. Mwambo wasika ndotora nenharo nechisimba. Muchato wakanaka ndinoda, ndotora nenharo nechisimba. Muchato wakanaka ndinoda, ndotora nenharo nechisimba. Basa rakanaka ndinorida, ndoritora nenharo nechisimba. Basa rakanaka ndinorida, ndoritora nenharo nechisimba. By fire, by force, ndautora, ndochitora icho. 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 Mwedzinza zviramba uzvani, taisabvira kubata mwana. Mwedzinza zviramba uzvani. By fire, by force, ndautora, ndochitora icho. By fire, by force, ndautora,
So guys, thank you very much, nekusupport and nemunofollowa mapages awo aripo payoutube, music iripo payoutube, music iripo pafacebook. Hapana pawasiri mukomatauya, saka nemunosupporta nemunoona good music to good people, good music to the flipping world. Inini handisi munhu anorwadziwa, saka kana ndinge ndanakirwa nemusic ndinotry by all means kuti vamwe vanakirwewo. Saka vanongoshare this video so that vamwe vanonakirwa nemusic. Well.